Ndizera mashongajara indinonzi Javamani. Indinonzi Javamanya. Ndauya mudarira mambungezi. Ndauya mudarira mambungezi. Ndakamhangarira unonzi ndichamarwa mutaura pazero Takunda. Ndakamhangarira Takunda. Ndakamhangarira Takunda. Pamusoro pepfuma yangu. Pamusoro pepfuma yangu. Ndataura chokwadi changu chese. Kutaura chokwadi changu chese. Ndataura makwambo ndosungwa nemhosva. Ndataura zvakaishanda ndosungwa nemhosva. Mwari wandinzwe. Mwari wandinzwe. Mudzimiko ndinzwa. Mudzimiko ndinzwa. Ndadzorai bhuku. Ini ndinonzi Takunda. Ndauya mudarira mambungezi. Kuzvidaira zvandakamhangarirwa navatamanikwa. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari wandinzwe. Mudzimiko ndinzwa. Vatamanikwa Takunda wamangauda mudarira. Taurirai dare tinzwe nyaya yenyu. Ini ndakamhangarira mukwasha wangu ndoda kuti ndakamhangarira mukwasha wangu kuti andiroorere hadi kuroora. Makore awanda ndakangotarisira. Ane vana vangani? Ndetu. Vakamira sei? Mukomana nomusikana. List makamupa here kuroora? List yakamupa. Mukwasha akabvisa tsvakirai kuno here mumusha? Akabvisa tsvakirai kuno. Ndopaangori ndiri. Tikamupinza mumusha ndingonyarara. Saka apa vakarambana here kana kuti? Vana. List ranga riri kupira mwana kumasha. Mari? List ranga riripi? Ndinaro. Tipei. Iwo wakapuwa list ravati zvara riri kupi? Ya? Rukadomo. Unoita nezvei? Utaura deni here kana kuti ukuda kutoshaina? Ndabvoishama. Ndida zvekuchera mambo ndikukorokoza. Ya. Bepa ndera musukuru muna October 2013. Pane makore mangani kusvika nhasi? 12 years. Kutoratidza kuti you are very very stubborn. Hautomboda nyaya yawaitokurwa bepa iyi. Chako iwewe kubereka nemwana womunhu chete. Ndozvinangwa zvako. Kuti mukadzi wako wakamutora here nekumuda mukadzi wacho? Pindura chako ndizwa ngakona mama. $80 wakabhadhara kubva 2013 kusvika nhasi. Hakuna kutsvinya kana kudada kunodaro. Ndichikutarisa hauna chunhu chauinacho chakutuma kuti utsvinye kusvika paextend iyoyo tochishaya. Zvibinge chaizvo apa chawakaendera kana wakanga uchichajwa uri kupa pari. Mai muchaja ari kupi mukwasha? Musha. Musha. Mumusha menyu? Muchishandisa nzira dzipi? Takatangomupinzawo musha kuti somukwasha watatichiwirira naye kuti haasi. Zvino nokustabhundi hwake saka ndauya kwamuri. Endo vaichaja vachona vaitochaja jere zvarwara. Akanga ari ma-US here aichajwa pa? Anga ari aya $10 anga ari ma-US. Anga ari mabhondi? Mabhondi.
ndofunga zvino akushaya kuti kuma US akada kukupai ari kushaya kuti anenge achitaura nezvechii. Patoda kuti mutigadzirisirewo. Iwe unoda kuita rugare rwupi gara nemwana womunhu 12 years. Mari yakabvisa apa ikwane $3. Vana 2 nemwana womunhu kuna zvinhu zvakadaro. Inoendesa vanhu vatatu mukadonha dhora matopedza ina kana kutombora kana muratidze list kuti anoriziva here. Rake ndozvati achisina akutoendesa kutoilet kutemesa foji hariko nokuti listi rako ukange uchiriona apa nokurovesa hana. Listi remarova uchiriona apa nokurovesa hana yana. ndiro here zvawakabisa zvakamakwa zvitatu izvo ndizvo here zvakamakwa izvo. uchibva pano iye zvino tichiita go through zviswe kumari yaunonzwisisa kuti zvii zvatokutaura nezvazvo. Handiti pano pakanzi mombe hadzichinje saka ndo panoda kubva ndaenda pane mombe dzisingachinja. Zvemadzimari aripo nhasi aya anoda kuchinjwa. Value yaraiswa in US kana kuti in zig woinzwisisa. Iyi mari yedu yenyika yaishanda apa 800 kurati nhasi i800 zig yeyo ku-US imari yatiti makwa and vakadai vakangochiti no nokuti hapana chawakaudzwa ukaita chingakutsamisa kuti pa12 years tifunge kuti wakuchinjirwa kapi. Tikuda kuti ivo chete yezvino vaite risiningi vaite go through vachichaja pfuma yavo vodzoka pano musi wa17 nepepa rakatarwa. Iwewe musi wa17 wacho iwoyo unenge uchiuya nemombe 2 pano dzatinosvika tichitarisa palist apo kuti dzabva papi dzabhatare chii 600 US. Iwewe pawakanzwa kuti uri kuenda kudare kwamambo nenhau yemaroro wauya neinhasi. Zvanzi namambo wakanzwa kuti uri kuya kuno kudare ramambo watakura chii nhasi uchiuya pano padare. Ndinoenda takura. Vabereki vako vari kupi? Vangoro kadini. Komai Vakashaya. mai vakashayika. Masangano vanhu vanenge vachisheya doro ipapo kune zvitoitika mabasa akaomarara. Mudhara akataura hanzwike. Handiti kushaya kwakaita mai havana kutora umwe mudzimai kuratidza kuti chinhu chakakosha chisingagone munhurume vazhinji kuti ararame asina mudzimai. Iwo wakangogara chete nemwana womunhu. Yanganani kuno aiwa yanganani uko aiwa nyamukani mbichana aiwa ndo basa iroro. 12 years wabhadhara mari panapa $80 nemwana womunhu.
$3. tikaiweka nhasi kuti chii chatiri kutaura nezvacho $3 tiri kuendeni pana kwatiri kuenda seama 2 mombe musi wa18 musi wa17 sorry musi wa17 October pamunodzoka kudaro munodzoka pano kudaro mochinja ichi chipepa ichi chiri kunoshanda nemombe dziripo apa mombe haichinje mombe imombe nyange ikaita 40 years imombe chete saka ndopa ndanobata pane mombe apa tiri kuda mbiri togadzirisa zvimwe zvese izvi tichizviisa mumari dzavanonzwisisa vasakunzvengei nekuti kwanzi mari kuita sei sei. Next quote. Mapanjisa baba. Mapanjisa ngoma. Kana zviri dzomu homwe 600. Kana chitsinga chaya moto chana dziti dzinowe kuba. Baba. Mayama chama ndakoma kurokodza vale Mira usane bepa. Mbogara pano saini. Abana badambe wangu. Na? Nabanyate zwa. Bakwidze bhazi mukapa mari chikafu. Kufika mawesi ukasina basa bora. Kana mune dhora ita munotaipisa tsamba. Modzoka nayo. Kuiti ndakataipiwa.